muri Zimbabwe chemuone sengezo chabangu uya ozvimakisira manje nokuti ochizobuda pachena kuti aiwa changa akanyasa kutageta ndo chazobuda pachena kuti aiwa anga achingoda mari chete. Nokuti muri Zimbabwe zvinobuda muchinzi aiwa sengezo chabangu anoapply kufinance achiti tiri kuda mari muTCC. Muri Zimbabwe saka tapinda munhau zvizere ndokurudzira bva subscribe olike utina on the bell icon tambochona maupdates anokupa pano paZim News Live. Nokuti munhau unobuda muchinzi vasengezo chabangu avo vanozviti munyori mukuru webato reTCC vakanyorera hurumende vachikumbira kuti ibvise mari inopiwa mapato iri pasi pemutemo wePolitical Parties Finance Act. Mari iyi inopiwa mapato ezvematongerwo enyika zvichienderana nemashandiro ayakaita musarudzo dzemusi wa23 Nyamavhuvhu. Mubati umwe weTCC vaMbuso Siso nezuro vakaudza bepanhau reNewsday kuti vakaita musangano muBulawayo urapfuura vakagadzirisa kuti bato iri rivhure akaundi kubhanga. Sezvakanyorwa mutsamba yemusi wa6 Kurume yakanyorerwa kubazi rezvemitemo neparamende ikasainwa naSiso, bato reTCC rakateerera hurumende kuti ikurumidze kubviswa kwemari. Muri Zimbabwe ndo mashoko anoitaurwa zvichinzi aiwa vana sengezo chabangu vakatofambisa nyaya dzekuti vachitopuhwa mari vatange kuona kuti voishandisa kuti. Muri Zimbabwe ndo mashoko anobuda munhau aya, vanhu vanouya vachikomera chiti aiwa sengezo chabangu angopindira mari chete, ndo kwaanokumhanyira kumari. Tiudziye mafungiro enyu noti kudii pamusoro penyaya iyi pinei mucomment section medu. Musakana subscribe kulike nokutina on the bell icon. Tambochona maupdates anokupa pano paZim News Live.